So baby, why did you went to a movie really? Tingena movie msirongo kadai. But you're always saying with I'm sorry. Okay then. I would just try to find something Norway. Something nice. Like what? And is a master in Marumba, Come on, you know. I don't know. Okay, Brazilian then. No. Yeah. Okay. Sangita. No. Yeah. Okay, how much are you willing to offer? I'll just give you 2K. Just for hair, 2K. No, not 2K, no. What about you? Some more. Oh, come on. Okay, I'll just give you 5,000. Oh, right? At least. Yeah. Thank you. Those are not good yet. Those are not good all the time. Really? Don't put it some cost, man. Oh, sorry. We don't put it on Our office of fun and didn't watch us. That's why I love you, man. Sure. Hey. Chichoro kunjitira ichi. Chichoro ndiani? Apana tatangu. Aiwa ndati ndiani? Tatangu. Amunyatsondiziva mama kamugara iwe. Uichicha ku. Ndiani wako uyu? Nai Brian, ndikutaura newe. Sorry. Sorry yako ndikutaura newe. Ndinoti undiudze kuti ndiani uyu? She's just a friend. Nai. Uri shamwari yake here? Shamwari yacho pakucha sei? No. No. You're just a friend. Usode kutama nepfungwa dzangu iwe. Usode kutama nepfungwa dzangu basa rekundidya inini. Basa rekundidya ndipe makaki zangu. Ndipe bank card rangu zvese zvangu zvandikakutengera ndiri kuzvida. Even bhutsu idzodzo wakatopfeka bvisa. Ayo ndokupata ku. Bvisa. Ndati bvisa. Kuti basa rekunditambisira nguva yangu inini uchindinyepera kuti unondida ndipe. Ndiri kuuya kumba kuzotora zvese zvandikakutengera zvese. Kuzokutengera kuda kundibhowa neyeye uyu. Anosvika here pandiri kana wakazvitarisa. Mari dzangu ndichikupa uchidya zvese uchikupa uchidya uchindinyepera kuti unondida. Sadaro. Aiwa, undisadaro pakuta sei iwe. Kana newe unatyowa unozoti mari yaunopiwa iyoyo ndeyangu inini. Usandibate ndinokurova. Usandibate ndati ndiri kuuya kumba uzotora zvese zvandichangu zvandikakupa zvese. Unojaira siri kumabhenteni munojaira uchindinyepera kuti unondida ini ndichikudyisa zvinhu ndichikuita sei. Kwese kuendesa kumahotels anodhura zvese izvi. Ndichitira mumwe munhu akadai so. Ndaregerero. Chisara mufadzane. Chisara ndaenda kuregerera kuti sei kwachiko kufandijaira siri. And what's the meaning of this? Anopenga. No, you don't say anopenga. From Norway ongoyozopengera pauri kutobvisisa. Ndakangana ndipe zvese zvandikakutengera zvese ndipe ndiri kuuya kuzokutorera. Muri tosara muchitaurirana zvenyu. Iwe ndaumba kwenyu rusaro torana ngaende kumba kwawo. Ngaende. Zvei taurai ndiripo. Zvei. Unozoti ukadya mari yangu ngani herewe? Unozviziva here kuti mari dzawakadya ndedzangu inini? Achimoni ndisire mari mu account uchinditira zvina basa rese izvo. Sorry ma'am. Ndichikudzoka negenga rangu asi yangu haipere ndati ndiri kudzoka negenga rangu unonyatsondiziva zvakanaka. Ndiri kudzoka. Really now? No, you must be stupid somehow. What's the meaning of this rubbish? You must be made. No! Me. You must be made. Give me my phone.